Muri yeZimbabwe regedzai tidzosa politics dzedze kwadzakatangira manje iko zvinezvi tiri kudzvanya munhu wese ari kufungidzira kuti akangwara. Kana muchinge matoona matosvika panapa matoya kudai so tichikudzai nyaya idzi, zvakakosha kutanga nekulaika vhidhiyo rineri kana usingafariri ZANU-PF. Asi kana uchinge uziva kuti uri munhu weZANU-PF, ibva zvako panapa hatina basa newe. Right, nyaya yepanapa yakamira kadai so. Ndiri kusangana nenyaya panapa, pane inonzi the defenders of Vice President Chiwenga and the Constitution of Zimbabwe, England, vapindira nyaya comrade Nyokayemabhunu. Ukuziva kuti nyaya yacho iri kuvhiringidza vanhu vada kushaya kunyatsobatanidza nyaya iko zvinezvi manje, because we all know kuti system yemuSouth Africa inoshanda sei. Kuti saka Nyokayemabhunu vakauya vakabatwa nemaCIO kuno kundobva varohwa nemaCIO. maCIO vacho vakauya vachizviti vakamira saanani. Nyaya iyo iri kutaurwa nevanhu vakawanda ende kutaurwa pakanyanya, ende pakuda kuzikanwa futi kuti maCIO acho iwayo ndaanani, pakuda kuti pachiendwa even kana kupolisi kwacho, nekuti pese pamunoenda muchisarenda munhu kupolisi munenge muchida kuzikanwa kuti mazomusarenda imimi wacho makamira saanani, nekunogara comrade Nyokayemabhunu kwacho nedistance yavanonzi vakafambiswa, vari kuzonzi vakaenda vakanosiyiwa ikoko. Zvakaitwa zvese izvozvo nevanhu vacho vachizviita kunge ndianani. Kana manga makateerera nyaya idzi kubva kudhara, panapa ndo paCulian TV pacho patinokupa nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Saka regedzai tingopinda munyaya tionesani zvinhu zviri kutaurika iko zvinezvi. So pari kunzi we write in solidarity with comrade Nyokayemabhunu, who is currently held in remand prison for immigration officers in Republic of South Africa. We stand with him in this darkest moment of his life. We have also noted that the government of Zimbabwe, through Interpol Police South Africa, have issued international warrant of arrest for Wellington Masiwa for fraud charges. We strongly condemn these malicious charges created by a group of people. We are against comrade Nyokayemabhunu's anti-corruption drive, which he preached through his WhatsApp update channel, Nyokayemabhunu Updates. In his WhatsApp update channel, he criticized President Mnangagwa and his family members of massive corruption within government departments. These allegations of corruption have proved to be true because there is clear evidence of massive corruption happening now. One of the corruption scandals he exposed is currently being investigated by South Africa financial regulators. An international bar association called Legal Brief South Africa reported that Wycliffe Chivayo's Renform received over 1 billion rands from Zimbabwe Ministry of Finance and Economic Development, and 800 million was transferred to the business account of Wycliffe Chivayo. These were some of the corruption scandals which were also exposed by Wellington Masiwa in his WhatsApp channel. We strongly suspect that the fraud cases being labeled against him are political motivated charges done in order to extradite him from Republic of South Africa to Zimbabwe, where he will not have a fair trial, as he has exposed massive state secrets committed by President Mnangagwa and his close family members. His right to a fair hearing, according to section 69.1 of the Constitution of Zimbabwe, amendment number 20 of 2023, will be greatly violated by the government of Zimbabwe, as this is happening to some government critics who are currently in jail without trial. The Republic of South Africa is signatory to the 1951 Refugee Convention, which prohibits deportation of an individual to a country he may suffer political persecution. This matter must on international spotlight, because according to the group spokesperson comrade Sarwaka, he said Zimbabwe state security agents are trying to bribe the Justice Minister of South Africa in order to facilitate comrade Nyokayemabhunu's extradition to Zimbabwe. We have been briefed that several state security agents from government of Zimbabwe have been deployed in South Africa without cabinet authority with intention to assassinate Wellington Masiwa. There is something fish in connection with his arrest
and we don't have full details on what happened on the day he was arrested. We urge international human rights groups to quickly intervene to halt the deportation of comrade Nyokayemabhunu to Zimbabwe, because he will be assassinated for exposing the massive corruption scandals by the first family. We firmly stand in his corner during these difficult times. We also thank Tshwane Metropolitan Police for granting permission to Zimbabweans in South Africa to peacefully demonstrate at Zimbabwe Embassy in Pretoria against producing false documents with false names of Wellington Masiwa. We urge Zimbabweans in South Africa to peacefully assemble and hand over petition of the grave violation of the extradition Wellington Masiwa to Zimbabwe. We are a human rights movement formed with its main objective is protecting the office of the Vice President of Zimbabwe, the Constitution of Zimbabwe. We do not speak on behalf of Vice President General Chiwenga, but admire his anti-corruption drive in Zimbabwe. We are closely monitoring this case of comrade Nyokayemabhunu and humbly plead with the government of South Africa to abide with the 1951 Refugee Convention and all international laws regarding refugees in danger. We also urge the organizers of to reach out to all human rights organizations in the Republic of South Africa to bring this matter to their attention. I thank all who are standing with Wellington Masiwa, comrade Nyokayemabhunu. Comrade Nyokayemabhunu, president of defenders of the vice president Chiwenga and Constitution of Zimbabwe, England. Babanzi the signature. Zviya zvekutoita unoudza signature yekunzi gwa munanga gwa namamu gwa ndo type yesignature bhayangoiswa papa. Saka muri Zimbabwe panapa pari kupisa. Ndakatarisa nyaya iyi, vanhu vagumbuka, vanhu vatsamwa chaizvo zvekurevesa. Ukaona pakubuda nyaya idzi, ava vanhu vandovaziva havana fun ndo vanhu vachanosumudza mhepo madzetse mazengenene mazongororo ekuZANU-PF vachaita sei nenyaya iyi, because honestly speaking ZANU-PF haidiwe nevanhu vemusouth Africa that havatombodi kunzi vapindira nyaya dzacho vaita sei, because vakangorekana vangoda kuisa gumbo ravo musouth Africa ndo kunenge kuri kutopera kwavo, ende kunenge kuri kuda kupedzisa basa raScyril Ramaphosa. So Ramaphosa haakwanise kuzoriska basa rake remhuri yake zvese whatever zvaakashandira for makore akawanda esaya kuti azosvika paposition ariyo zvinezvi, kuti angokwanisa kunzi ari kufadza Emerson Mnangagwa nevamwe vari kumufurira nezvigananda zvokumufurira. Saka pachapisa, pachanetsa. Nyaya yaComrade Nyokayemabhunu yaakutosumudza mhepo. Ndakazvitarisa inini, ndosaka ndangouya kuti ndingozivisana nemi ndingokuudzai nyaya yacho, because pachanetsa. Hama dzangu ndangoti ndingouya nemi ndingokuzivisai nyaya yacho, ndo nyaya yekutotaurikei. Handizivi kuti mukuiona sei nyaya iyi. Munokwanisa kundudza zvamune muchitaura, zvamune muchifunga mucomment sectionwo kana muchinge mazowana kuningirikina. Asi ndisati ndapedza nguva pakuenda ipapa, flyer manga muchiona ranga richiita richiapia apo iro inonzi education research ndo yamukoma Owen ndo vaakuirana iko zvino. Saka vari kungoti muZimbabwean wese kana usina work permit but une passport, huya tikuregistere company yako, huya tibva takuvhurira FNB business account, ukwanise kuita business, ukwanise kuwanawo matenda. Maakukwikwidzanawo nana Chivhayo ikatumbinga kuti kazvigananda, maakukwikwidzanawo nawo maakwanisa kuwana matenda munyika yeSouth Africa. Saka ndo zviri kureva flyer manga muchiona iro. Namba dzavo idzodzo zvakakosha, munogona kungoita screenshot mugara mavabata, motaura navo vokuitirai makutotanga kutoregistawo mabusiness nemacompanies enyu. Zvamanje manje, the Nyaya Detention, I'm out.